Zvine manyanga aripotirwe muno weZimbabwe. Ungachite ungadii zvako but zvinozongobuda chokwadi. So my name is Idek. Don't forget to subscribe. Nawe yandinayo nhasi pana ndeye paMufakos 1 high school. Apo pakabatwa 2 maexternal vane makore 19 ekuberekwa vachinyora exam vane bepa remaths muPhone. Right? Zvinonzi vaviri ava panga pana Beloved Rex Chidhakwa naTinashe Shambe. Vese vane makore 19 ekuberekwa. Vakabatwa nepolisi. Mushure mekunge invigilator avaona especially Chidhakwa ndaronza anga ane bepa racho muPhone rine maanza zvese nebepa rakaskanwa. So muri yeZimbabwe zvinhu zvisingaite, zvinhu zvinonyadzisa nedzimwe nguva kuti uzongoonekwa uri ndiwe unobatwa. Dzimwe nguva hazvidi, dzimwe nguva unenge wakanganisira vazhinji vanenge vachinyorawo bepa iroro kozi kana pakazonzi replacement zvinorwadza vazhinji, vamwe vanenge vakapasa iroro vanogona kuzofoira rimwe. So zvimwe zvacho hazvidi, zvimwe zvacho hazvidi. Asi vanhu vakadaro sehurumende munofanira kuvapawo punishment, ngavabatwe vanhu vavo, ngavasungwe. Especially vacho vanenge vakaita kuti bepa iroro ribude chaiko chaiko rinenge rakabuda kubva kuzimuseki. Varimo mukati mezimuseki vanenge vachifambisa bepa iroro ngavaiswe mukati vambotongwawo, because zvinhu zvinorwadza vazhinji. Vabereki vanenge vakabhadhara mari dzavo dzemaexam fees, pozooneka zvinhu zvichidaro, zimuseki inenge yakashandisa mari yaina kuprindisa mapepa iwayo, then yodzokorodza futi kugadzira replacement. Zvinhu zvisingaite. So vakomana vakasungwa nepolisi, varipo vaviri sekudaro. Saka nhau ichiri kunyatsoongororwa kuti zvakafamba sei, asi vakomana vakasungwa. Tinotenda mhuri yeZimbabwe for watching. Don't forget to subscribe, comment, share and like this video. My name is Idek as usual. Thank you for watching.